Asquera Seimre, Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chunga garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Na Seimre, Zimbabwe, tafigra nye buritwa na comrade Neva. Asquera Sei, a former military intelligence officer, hawa buda wa shitawara iwo, wachiti president Emmerson Mnangagwa, is pushing a wedge between his deputy Constantine Chiwenga pamoja na Zanu PF spokesperson Chris Muchangwa. Vanhu vaMasquera Sei vakabuda vachiposta on his ex yendo vachitaura ivo vachiti president Emmerson Mnangagwa ndo vakakonzera kuti Neville Muchangwa asungwe. Vaka deploya ma CIO for ED kuti vableme this arrest on VP Chiwenga wa Zimbabwe, since vachida kuti wa break the bond between Chiwenga and Muchangwa wa Zimbabwe. Tisingazie kuti mimi na sisi tisingazie hicho kwa adi kana kuti since my expectations acho angare kuti the two vanowani kwa vachinetsana wa Zimbabwe. Anzi mushure kunge va Chiwenga vakabuda vachitaura achiti vakomana vari kutazwe money changing ndavaregere zvinhu izvi. Anzi this speech yakakonzeresa mashivers everywhere. Anzi ende zvaida kunzi Muchangwa wanikwa achiagitetwa nezvinhu izvozvo, zvichinzi aiziva kuti mwana wake anga ari involved mumadeals iyaya mure Zimbabwe. Vabuda pa exendo yavo iyo yakanzi the Windhoek cable network, vakabuda vachiti tingoringo scheme. Anzi in a bid to break the firming bond between Chiwenga and Muchangwa, Mnangagwa gets Neville arrested and deploys his CIO for ED to blame it on the poor general. The expectation was that this would spark a blaze between the two. As usual, George Lux from the fence post. The oversight belief was that since Chiwenga's famed Regerai Wakumana speech sent shivers everywhere, Muchangwa would easily get agitated and turn against the November 2017 Bristig general. As we speak, Mnangagwa is claiming third heaven holiness and distancing himself from the plot. Twitter vakaposta mure Zimbabwe pa X mure Zimbabwe, tingazive kuti munoona sei ingari nyaya chokwadi here kana kuti mure Zimbabwe kutaura kunoku Neville Muchangwa ari muremand akasungwa shure mekunge abatirwa mhosva yekuva involved in illegal money changing mure Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Kutaura kwatirikuita Christopher Muchangwa asati aresponda on this issue, asi Monica Muchangwa akabuda achitaura achiti this was political victimization, since vanhu vakamusunga vakataimira kuti Monica abude munyika vasara vachimusunga. Tisingazive kuti ndianani vaitaurwa ivava kuti this issue is political and who is behind all this, asi iri kuwirirana nedi Muchangwa family yeye mure Zimbabwe. Tofunga Themba Mliswa akambobuda achitaura achiti Christopher Muchangwa haasi kuonana face to face na Vice President Constantino Chiwenga, since he wanted to replace va Constantino Chiwenga, zvichinzi aida kutora chigaro mure Zimbabwe. Zvakare pane marumas akabuda kushure mekunge Christopher Muchangwa dzingwa paminister of veterans pachitaura pachinzi aida kureplace Vice President Constantino Chiwenga. Vamwe vachitaura vachiti aida kupiwa ministry ya state security. Vamwe vachitaura vachiti it was because of Neville madealings aaita nema Chinese pamwe chete nema Starlink deals aaita. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga. Nyaya yataurwa navaneva Masquera Sei kuti ine chekuita here nerelationship yaChiwenga na Muchangwa mure Zimbabwe, kana kuti mutemo uri kungoaplyawo mure Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Iye ada kupinda ikoko, saka ngati Herald chinyora kuti mao veterans vakapindwa neG40 vakapindwa neopposition zvabva kuna comrade Muchangwa, ndipo pava kutaura iye zvinezvi. Nguva yese isa chairman wemao veterans vanga vachiita chii chavakakuitirai? Association in the air welfare
That's the reason why asina kuelectwa nevanhu and the election congress senya satiaitika for as long as you have a Chris Mutangwa there anotaura akadhakwa ndonga angapedza bodoro re blue label whiskey nemadiri akaita nevarunga e pipeline wana Andy Cross vakafounda MDC anopinda muma business deals na Andy Cross wo veterans chairman Andy Cross angari founder we MDC saka MDC muhombe ndiani imimi macomrades diri ramaita ne MDC nderipi MDC ndeyenyika yeZimbabwe he tinoziva but iye ada kupinda iko kusaka ngati mfumurei kuti ko iwewe Andy Cross waunoshanda naye murungu uyu angari murodision okay angari founding member we MDC une diri pipeline ravakaita ravakato inflate mari from 800 million ikapinda pa 1.3 billion okay imari ye taxpayers money uku agarika angari special advisor to the president ali special advisor president ana kutaura here pa election chabudisa news day yacho tokurakidzai kuti president pari Juana Chamisa angari kwa Chamisa agara achituka mukuru uyu ne whisky dzake dzaanomwa ndi ari ku create division ye mukuru na vachiwenga anenge achataka comrade opa muchinguri ye zvinezvi nyaya idzi dzese idzi adati dziende kuna comrade opa muchinguri aka recordwa nema generals uyu achiti adati vachiwenga vabve pachigaro ipapo opabve kuti iye apinde recording iriko ndosaka ari kuita ma statements yani kuti ari kutomonitwa iye zvinezvi kana ndichinyeba ndati andisuwe kuti ndiri kunyepa nezvandakataura kune recording in fact ndogonototaura general wacho the late general army commander Chimonyo vakaenda ikoko vamutsvangwa vachida kutaura kwaari kuti ada kuita vice president vachiwenga vaende asingazive general vakarekoda zvikasvika kumusoro ikoko ende iye zvinezvi ndosaka nyarara haangataure nyaya yekutsigirai nekuti atori pamoto paari so ari kutomonitwa ndosaka president vasina kumudzosa paany other position angari advisor wepresident but maitiro akanga siri right saka zvamutsvangwa sianai nazvo mupengo uyu kuhondo haana kutomborwa akataura zvina basa he is the person akacreate division yemaall veterans munyika muno achiti vana mai mujuru havana kurwa hondo achitaura achituka vana Didmas Mutasa vana rugare gumbo vakuru kwavari and then ndipo pakatanga split ya maall veterans I hope zvandiri kutaura if you learnt the lessons he is the biggest causer of the division amongst all veterans ukamwe maall veterans vakadzingwa muzanu pf iye akadzoka asina kunyora tsamba he is good at talking he is good at creating divisions but good at nothing at the end of the day ignore him whiskey anoma ndeye frustration and I am disappointed that the party still believes in a man like this political career yake ndakaipedza kunoton ndosaka akawana 4000 votes munoton 4000 ndikawana 17000 mdc kawana 7 zvokudai akamira sa mp constituency yedai akaenda kumdc so how can you have the leader of the all veterans no wana mavota akadaro achita anotsigira president but president kunotoni wakawana 12000 amwe akabva kupi 8000 amwe akabva kupi so musateerere munhu uyu at all but ndamuchallenge kuti comrade Mutsvangwa voice note imaiteed imi makaenda kuna general Chimonyo the late muchida kubvisa vachiwenga pachigaro muchiti futi opa muchinguru hasi right kuti mumuite vice president nyaya iyi ikaenda kuvakuru mukashedzwa kudare nevakuru ndiri kunyepa here indinofa ndichitaura chokwadi saka musatombodhila naye atori panguva yakaoma iyeye nemukuru andidi kunyepa ii ndakashandira mukuru nguva imi maall veterans communique yaita akatiza comrade matemadanda comrade mahia macomrades ekunoton ana comrade muoni vemashwest vana comrade chinyangare vese vavo vanga vakamirira ndiri pakoti papa ndichitsvaga lawyer inini ndichiita zvese kasi nhasi akabva ikoko achifunga kuti ndiye anga master yanga atiza nguva yamugaba aitizawo ah imbwende munhu
pasi ne mafake comrades anenge vana Chris Mutsvangwa ava anongotaura chingo divider zvinhu and so ndosaka musangano uyu pasina anoutora seriously because mune maclowns nema vanoita circus too much zvandirwadza izvi opposition inopinda papi nyaya yemawar veterans warfare is a constitutional issue. It's no longer a party issue. That's why we support it. Zanla, Zipra, my comrades, batanai. Ndoto kutawarai, batanai. Akano visa, jablani chigaro, pa chigaro, jaba anga electua newani. That's why the war veterans is quiet. He has not even called for a meeting. Kutumisanga na nemkuru wenyika. Visa iwana, kana komanda kuhondo achura isa wanu. Mubvisei imi masoja moenda mberi nehondo ndozva ndikutaura bvisai vamwe vanhu muconfront hondo mega museve vanhu vatengesi munovaziya kuhondo havambofaka regera kutengesa basa rake nderengoconfusa chete achingotaura chirungu chisina basa and so forth dai anga ri serious nehondo aidzidza chirungu chakadaro vamwe vachiswera vachiurayiwa vachitrainwa kuti vanoita zvavanoita and so forth. That's a reckless statement, immature statement, childish, by a drunkard. Don't take it seriously at all. Herald yacho ndiko kunoshanda mukadzi wacho ada kumusapota wo futi nekuti ari kuziva kuti murume wacho ari pashinazi shinazi yakaoma. Nyaya yanda kutaura ya General Chimono is serious yakabikira manje manje mavhiki apfuura. Mumba mawa musugarika. Hamusi kugarika iyi kuda kungoti angoita PR chete kuti mukuru asapote mukuru asapote nemashoko mukuru anosapotwa nezvito. Welfare of veterans is constitutional and the basic requirements must be met. Full stop.